media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Sekuzwa kwenyu muzukuru wangu Hopewell Chin'ono anditi ndosara chaichero vamwe vanoti Hopewell Chin'ono vamwe anonzi Hopewell Chin'ono anditi so Chin'ono akabuda nebheu anditi zvaakabuda pamazuva akapera abva atongosvika nekutongobura chimanzi chinyowani chinonzi hanzi chiko ndichakuisirai mubve mango muzvinzwire mega handidi kutora nepasipo so chiteerera kana vasati vasubscribe this channel, this is the place to be. Subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Thanks very much. Thank you so much. Thank you very much. Thank you so much from the bottom of my heart vazukuru. Thank you nesupport yamunopa paSaint TV. Basa richienda mberi. Mwenzero kuti more than 22,000 vazukuru. 22,000 vazukuru vangu. Aiwa ndinokutendai vazukuru. Also tane more than 3.5 million views. Thank you very much. Thank you so much. Mwara kuitire zvakanaka ndeti hande tinonzwa kuti the Hope vari kuimba vachiti chi tonyora makomenti kuti munofungei pamusoro penziyo ya Hopewell Chin'ono anozivikanwa nonzi Daddy Hope from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Tovadachi much love. Lord have mercy, mercy, mercy. Daddy Hope in your party. This one the Shona version vanoba zvipatara zvina mishonga vachiba vana vasina mabhuku ekuverenga vachiba mvura yekunwa ichinetsa vachiba vanoba mabhiriji achipwanyika vachiba nzira dzakabharuka dzese vachiba mishonga ichinetsa vachiba mari dzeCovid vanoba vanhu ava ndai ndisingazive kuti vanhu ava vanoba zvakadai vanoba zvakadai vanoba